zvinoitwa sezvino zvamunoita TV ikanzi idzoke bhomba pakati isina munhu. Saka munotiza here akamwe. Handitize unotizira. Kana kuti munotodzorera. Fine. Ava vadzorerwa. But isusu vanenge vachikwadzira isusu tine mhosva ava bhombe munhu wese vanongobhomba target yavari kuti to paralyze you. Martin unoziva anga ari musoja akangotakurwa Martin uya nyora pasi anga ari musoja akaroiwa aida handiti kana manje ataura nevasikana sei anga akusenza mai unoziva ndobva vamuitira jeras vamwe akura naye vaya ndobva vatanga sekuru Martin ndobva vatanga kumupengesa wazvona zvokuti unotambwa isingaite ndobva imanje anoboti akaita ndiye sekuru wanhingire uyu wataura uyu akufamba nedondo romanje uyu mwana wajehovha Forbes. Fani. Kana Forbes anotomuziva. Hilton Mambo, yes. Yes. Ndiani mukadzi kuda tabha. Kuda tabha. Now Hilton died long back. Okay. Yeah, not that long, it must be 10 years. Yeah, very. Yeah, stereo. Yes, yes. James Makam. James was a friend of Forbes. Yeah, Eddie, yeah. Together, yes. Me and Forbes, yes. My friends are Forbes, my friends are. And then do I can't hear more. I think this street from Sanapa Richard. Yeah, na Truman uyu, na Nico, Neyeyu. Hii ndo Buddha Msodzi district kuna Forbes. Kune Ibawa. Yeah. Andishai kuita chimwe chinhu. Ndikapiwa mari. Unoza I've got 7 million. Yeah, in the bank. 7 what? 7 million. Yeah. Yes, sportsman iyo kuti soccer bet. Yeah, iyo kuti yainzi iyo kuti Manchester versus Arsenal chichi. Anti makambozwa kudhara kune mufana winner wokunational winner 7 million uindanoza. Ndimama wina ndimufana wachanga wina. Ndakatowina. Manje ndakangani wis unorawa tsinga iyi. Unokanganwa mukadzi wako chaiwo. Unoza pane wamwanhu vanongoti murume wangu uri mukadzi wakusimbuli wokutaura. Apa dzavagaya ndikauya Muna Charles akafa wese. akafa moyo mpana ke Akaitwa pushkoni vapana. Akawina kai aglisi mini. Eka. After Chare. Zadi yakari muni aglisi mini mbari. Ya Charles. Mbari inakai aglisi mini mbari. Aiva afa. Mune mukadzi. Aiwa mukadzi wangu akafa. Ndoda kutozorora mani. Ungogara nowe kuti kana handiti makumbo angu ari kunetsa. Ukati nditambidzo chakati nditambidzo. Mne mchidane makore. Namuroora handigare nemuroora. Ndikatadza kuroora. Ani mwana wako ane mukadzi ru. Aiwa varoora vanonetsa. Mne mchidane makore mangani mdani? Mukadzi. Mne mchidane makore mangani? Ndoda kura ungaroore mukadzi mudiki kandaya anotamba kaya. Yanorira iri kutamba. Ari kutamba iri kurira. Kana kurira iri. Oso moda achembero ngemimi. Kona ndikatembereche haiwa.
ndotsvaga wari paaverage age kana 18 years kuma 18 19 18 19 no hayi wari kuma 40 50 apa 18 kari ane vana bokanoshanda vake urati ane vana vake ndotsvaga muzukuru wangu uko kudombo chapa apa pakona nepabiko aiwa but still kune varamo mwanin'ina mukadzi unoziva kana uchida kuti vana vasagaya munyadika tora vanin'ina vamukadzi kana vana vanzvadzi yemukadzi ukona akaita mastreet kids distance ndokuroora mumwe vasiri anga hausingazivi unoziva pane mumwe akashudwa murume vaive kumasabhabu akafirwa nemurume kana kuramba mukadzi ndobva atora mumwe unoziva mwana anotumwa chingwa kunze ndaunitenga chingwa woita unotenga chingwa achidzoka woisapa onze ndaunitenga sauti yeirimo mumba odzoka chingwa chadyiwa wazvona iyo skoti kwa mama ndikuda chingwa mainini kavauyawo ndikuda kunwa tii onzi chingwa chapera akanotora futi zvezvokugarisa futi mudrowa anga akiye kana kuti akakanganwa here akasvika ashudha baba nokuti anga akunetswa vakadzi haachengete mwana asiri wake unoziva kana uchida kuroora munin'ina womukadzi kana mukadzi wako kana mukoma kana mwana wanzvadzi yake uri kuona ndokuti vana vafare kana ukakura wakura zvandakaita so kuti mwana akutumire mari iwo amai vake yakafa roora munin'ina womukadzi haakupe mari mwana ukaroora